Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Timu yangu ndepi? Mukuita sei? Katodzoka zvakare, zviri kupisa naSkimbo. Aiwa ka, zviri kupisa chokupe timu yangu. Pasachapinda pane zviri kupisa zvanhasika, mongobaya uchibata subscribe so that hamusare pane zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa paSorokondo TV. Aiti mama, imimi pakafa mimi, I remember makaenda nesu kunguo tsvuku muchiti tinoti mishi amukire pane wani wenyu iwewe kana tashinga achitaura kuti chichaitika. Ndobva taiswa pachimbiya mbiya, bva tanyorwa mazita, bva zvabayiwa, bva zvaitwa sese izvi zvinotyisa zvakaitwa ikoko, bva tazvisiya ikoko zvakakwidibirwa, zvakaitwa kubayiwa bayiwa, zvakaitwa sei panzayo. Don't worry, zvichaita right. So imimi ndopinda mubedroom mavo, ndoona mune mahari hari anotyisa, vakati baya baya pamapini, vakatinyora mazita, vakasungirira zvimachira zvered zvakasungwa, vakaisa mawiga namimi, mahembe avo, zvinhu zvinotyisa zvakasungwa sungwa. Then ndovabvunza, "Mama, zvi izvi?" Votanga kutya, votora zigoti rarinobikisa zisadza, mazibhodho aya, vagondirova, zvanzi, "Buda munomu. Ukasabuda munomu, ndikuti hameno unoita sei, but ndoda kurova. Buda mubedroom mangu." Ndikati, "Mubedroom yenyu handisi kubuda svika mandiexplainera kuti zvi izvi," because inini zvinhu mama vangu vakaenda kun'anga kunodehembe yamishi, kun'anga yekuchitungwiza, kunomutsa hameno inonzi nyoka here yekuti mishi nyoka iyoyo itere zvinhu zvamishi. Munhu wese ane chinhu chamishi achidzose chimunetse kusvika adzosa. Pane Ndobva vakadzosa here? ndaenda, inzwa, ndobva ndaenda bva ndaenda ikoko, bva vandipa mubhedha wanga uri wamishi, ndo wandairarira. Unzwa, zvinhu zvamishi zvese vanazvo ivo, bva vandipa mubhedha. Saka mubhedha uyo wandairarira, mishi panenge akutera zvinhu zvakanditadza nekuya kwandiri achitumwa namai vake, unzi mwe iya spirit kai, munhu afa uyu. Voenda nehembe yake, votuma nyoka yekuti enda unone uyu. Ndaiona zvipoko mumba mangu. Inini ndakarova madrugs, ndapesa ndatoti aruka ndirova madrugs, hazvida kurara because pese vandiri kungorara ka, ndakuona ndakutanga kutotya, ndakuona zvinotyisa. Saka ndaitogara ndina shoni ndichesese. Saka ndairohwa left, right and center kuti shono uku kada kutsoma kubhebhera yake kakuti mari iuye uku. Mama wangu vari kuti, "Alright, iwe uri kuziva kuti zvinhu zvamishi utoriwo nezvinhu zvamishi, hameno." Saka pese apa vaingondiblama chete kuti, "Iwewe, zvinhu zvamimi." Saka inini life yangu ka yapesana nangu kuti, "Ah, alright, saka ndoita sei kuti ndisiye madrugs? Rega nditore mwana." Ndopandakabva ndatora Keila, ndaenda kumba, ndinoda unonamata musi wachewo. Ndatoti, "Ah, mama, ndaya kumba kuzoti tinamate." Ndasvika kumba kuti tinamate paya paya, tikana mama ndikuimba, "Ari kupenga chiko?" Ndikati, "Aiwa, handisi kupenga, dati tinamate." Vakundibata, kundidhonzera mumba, vandadhanzura, vandapinda chi Mumba. Vandapinda mumba, vandatanga kuimba mumba maimai. Ndatendera imba yese nchinamata, ndikudzoka, mama vadonha, mama vadonha. Ko mama vadonha hawo? Ndikudzoka, vari kuzorwa zvimabute zviya zviya pasi petsoka, mumaoko. Saka panguva iyoyo hameno ndaita kunge misha ita kunge hameno kuti ndimishe here kana kuti chii chachandigara. Ndikotanga kupopota kuti, "Siyai zvinhu zvenyu zvamukuita izvi, hazvisi bhoo. Tashinga tasei muno zvaita mama, musadaro, ngavasiye zvinhu zvavo izvi." Ndobva vangosumuka ipapo, bva vandibata, bva vandikanda pai pasi, bva vandidzipa. Saka lucky randakaita ndoti ndakadonha nedumbu, ndobva vandidzipa musana apa paura. Vakandidzipa zvokuti ndakanamata ka svika vawiki, ndobva vadonha, bva vandisiya. Ah, ndikati, "Chiko chiri kuitika ichi?" Ndobva vandisiya daro, ndobva vatora zvimafodya zvavo zvazviya, ndobva vandidira dira dira. Ha, ini zvinhu zvikuitika zvise zvingori weird, handisi kuzvinzwisisa, but ndiri kuti, "Mwari, inini ndinoda kuti mama wangu asiye izvi, ndo zvandiri kunamatira panapa. Kana vachindiuraya, unondiuraya ndichinamata." And then ndapedza paipai, zvika ndatsvaga maCID, maCID akurove akubvise panapa. Mwanangu amuka ipapo, ndobva ndatora kela, bva ndamubata, bva vatanga kufonera vanhu vavo, makozi agoramba, bva vatraya kuita sei sei sei, zvakatraya bva zvaramba. Ndikati, "Ah, gandivamirire ndiite sei, vaite zvinhu zvazvo." Hanzi, "Chibuda panapa." Ndikati, "Alright." Ndobva ndasimudza mwana wangu, ndada kuti tibude. Hanzi, "Siya mwana wangu, siya mwana, siya mwana." Ndikati, "Asori zvenyu, ini mwana handisi kusiya, because ndikamusiya nemi anopedzera n'anga." Sorry zvenyu, handisi kukwanisa. Bva wakiya madoor. Kana saka hapana kwauri kuenda? Ndikati okay, pandagara. Ndikati saka kana mati hapana kwandikuenda, hapana kwandikuenda. Bva tora chipipe chemagetsi mubedroom avo, bvavandirova ndakabata mwana. Ndati, "Mama, ini muchandirova, muchandiuraya, but handisi kuita sei, handisi kubva panapa ndisina mwana wangu." Kela tori nemark, ini ndine mark yanga ndinayo apapa, yakandimara apa, ndayamara Kela apa ipapo ka. Ndabva ndaramba ndangomubata. Ndikati, "Mai avava ndimai vangu here vari kuita zvinhu zvakadai so? Mwari ndikundisei." Ndakabvira kudhara ndichingonzwisisa kuti handimama, rega ndivasiye. But musi wavakazondirova nemugoti ndo musi wavabva vatora vhidhiyo, wandiona zvinhu zvanga zvakasungwa sungwa, zvimachira, zvimachichichichi, zvinhu zviri weird, zvekuti inini ndikushandise zvinhu zvangu kuoma ka, but mama vangu vakasunga hembe dzangu. But iwewe, have you ever thought of going kumbonobvunzawo kana mumaprophets? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro, pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.